Muri Zimbabwe ndiri kuuya kwamuri nemashoko anosuwisa ari mashoko mukomana aitifadza kuburikidza nemadhirama anonzi Charles Mapalume Mirisi uyo ashaya nhasi kuchipatara cheHarare Hospital kwaakanga adhimitwa nekuda kwokuti anga asisanzwe zvakanaka mumazuva ake ekupedzisira. Vasingamuzive, Maraba akaita mitambo yemadhirama yakawanda yakasiyana siyana, mizhinji yacho akaita naFreddy Manjalima akapfupi vachifadza ruzhinji rweZimbabwe. Asi kubva gore rakapera miri wake wakanga usisanzwe zvakanaka zvekuti gore rakapera muna Mei uno mwedzi mumwe chete usati wasvika kuti gore rikwane pakatombobuda makuhwa zvekare ekunzi ashaya. Iye akatozobudawo ari mupenyu uye akatozogara 11 months asati ashaya. Tinoti mweya wake ngauzorore murugare uye kuhama neshamwari dzaCharles Maraba Mirisi tinoti mweya wako ngauzorore murugare uyo zvekare Mwari vakunyaradzei panguva iyi. Muri Zimbabwe pari zvino izvi ndoda kuti ndikupei last interview yatakaita na Charles iye anozikanwa nezita rekuti Maraba, rome zita ranga riri basa remadonhorerwa raakaita achitaura kuti regerai kutsvaga chandiuraya, ndarumwa nechekuchera nekuti ndakadefaulta pamapiritsi andakanga ndichinwa, achitaurira vanhu kuti izvi kuita izvi zvinouraya nemiwo musazviite. Regai ndikupei interview yaakaita naShorai Murwira, ino interview yake yekupedzisira. Tinotenda kuuya kwataita tine kunzwa kunzi runyere kupera kuti mamuri pakudzimbikana panyama dzenyu chaipo, munganyatsotitsanangurirawo here? Ya ndakambobatikana 3 months ndakambobatikana zvingaite ndakadivhota matablets zvinozikana nemunhu wese ukadivhota matablets unofa. Ku munhu asina mari anonzi chishii? Very poor kana kuti broke? Munonyeba anonzi Mariana. Maraba wapapi? Pazimadomasi. Maraba wapapi ko? Cabbage. Maraba wapapi? Pazima onyeni. Right, mamuziva here mukomana aifamba naFreddy Manjalima kapfupi, mukomana ainzi Maraba, zita rake charo idzi Charles Mirisi. Mukomana aiti pakangobatidzwa TV maiziva kuti nhasi ticharara mbabvu dzakurwadza nekuseka, vakomana vachiita zvavo mashiripiti vachiita musarinya vachitisekesa. Ndiye Maraba watinaye nhasi. Zita rangu ndonzi Shorai Murwira, ndichikukwasai mose vari kuona video iyi nhasi. Tashanya kuEpworth pamba paMaraba sekuona kwamakaita takagara pano. Maraba wandambotara nezvake kuti aitinakidza tese tinomuziva, vakakura vachiona TV mablack and white, tuyotuya twekuti waivhara ziso wani kuti unyatsoona zvakanaka, ndopatainakidzwa nevakomana ava. Asi tauya kuno kunhasi mukomana ari pakudzimbikana, ari pakunetsekana muupenyu hwake. VaMaraba ndinokukwazisai uye sanganai nevanhu. Alright, ndinokutendai wabereki ndasangana nemi nhasi. Ndikukwazisai mese wabereki muri Zimbabwe. Nditi munofara here? Right, vaMaraba, kuuya kwataita tine kunzwa kunzi runyere kupera kuti mamuri pakudzimbikana panyama dzenyu chaipo, munganyatsotitsanangurirawo here? Ya ndakambobatikana 3 months ndakambobatikana zvingaite ndakadivhota matablets zvinozikana nemunhu wese ukadivhota matablets unofa.
kana masoja anomwawo, kana mapoisa anomwawo, kana manesi anomwawo. Ndichiti muri yeZimbabwe sadhivote matablets. Vamarapa ndanzwa mataura nyaya yeurwere hwenyu. Ndingade kuzikanwa pari zvino makunzwa sei ende upenyu hwenyu hwamuri kurarama hwakamira sei? Pazino ndiri nani. Chandinokumbira chete nduri imba yangu ipedziswe nemukurumbira nemazvo. Alright, kutaura kunoku hapuna rimwe basa ramuri kuita tokuziva muri munhu aita zvemadhirama achinakidza achisekesa vanhu. Zvikurevezvo kuti pari zvino hapana rimwe basa ramuri kuita here kuti mukwanise kupedzisawo imba yenyu? So far hapana. Saka muri kurarama sei? Kostozoti vanhu vese zvinhu zvese zvemuno muHarare zvinochida mari kutenga. So far itai yanondibatsira pazvese munhu wangu. Ko Vamarapa, vanhu vakatarisa vangade kuziva kuti mune mhuri here yamunayo mimi vana nemukadzi? Ndinayo mhuri. Ndakasiyana nemhuri. Pati pakati peurwere. Saka so ndandeke. Alright, ko vana vangani vakura sei uye vakaenda namai vavo here? Vana vakaenda namai vavo. So far ndine wana 3. One anonzi Yuda, 2 Nyasha, 3 Eliza. Wana wangu chete. Ko pakuriritira vana venyu apa vangadai vachienda kuchikoro vachiita sei? Ndezvipi zvimwe zvamungati zvingade kuti mubatsirikane nazvo pakuti munge muchiriritirawo vana venyu? So ndakutokumbira rubatsiro kune mhuri yeZimbabwe kuti ndiwanise kukwanisa kuendesa wana kuchikoro. Alright, Vamarapa ndiri kupanzwa. Chimwe chingade kuziva vanhu vakatarisa pavhidhiyo ino izvezvi ndechekuti imimiwo paupenyu hwenyu ndezvipi zvamungati mungade kubatsirwa nazvo nevakatarisa? Chikafu chikuru chikundinetsa. Chikafu pakaunyanyira pachikafu ipapapa ndokumbirawo mhuri yeZimbabwe chikafu. Alright, ko zvimwewo hazvo besides chikafu ndezvipi zvimwe zvamungade kubatsirwa nazvo? Pale 1 point yenazori ndikumbirawo ka mdara Chiwenga andipewo kana kamota kadiki. Amusitoti wachivhayo here? Wachivhayo. Wachivhayo. Ndokumbirawo ipapo. Alright. Muri munhu aita zvemadhirama zvekuacta matingati muentertainment industry. Vamwe venyu vamaiacta navo
vamaimbotamba navo kuti vamaiekta navo chete muindastry menyumo mune dzimwe shamwari dzanga manadzo dzakati wandei dziri kumbouyawo here dzichikuonai kubva pamanga makarara muchirwara kana rubatsiro rwavari kumboisawo? Sofa ndikapfupi akambouya chete. Vamwe wese hapana kana akambouya? Wese wapanawa. Tichitaura nenyaya yavakapfupi ava, mune kumwe here kana kuti umwe urongwa huripo hwekuti mungazodzokera futi mukuekta madhirama kwamaimboita nawo? Ndinoona sekudaro tingadzokererane. Hatina kurasana navakapfupi. Ndiri mubasa but ndika urwere hwakapera ndokudzokera kubasa. Alright, saka zviro kuti mune zvamakatotirongera zvekutinakidza nazvo ka? Tichatraya. Tichatraya. Alright, ndeipi kuridziro yamungade kupa kune vari kupinda muindastry ishi yekuekta madhirama entertainment? Takatarisana nekuti imimi makazomborwara ende wamati akazombouya sokuonai ndi vakapfupi chete, hapana vamwe vanhu vakasoya. Ndezvipi zvamungakurudzire kana kuhurumende kuti iite zvinokwanisa kuchengetedza vanhu vari muindastry kana vazosangana nezvamakasangana nazvo? Nokurudzira hurumende kuti pane ka business wore tinogona kuita zvakadaro. Takakubvira kudhara taingokuonai mwakapfeka kepi mapekera munoita, ndo zvamakangokura muchiita kana kuti ndezvemadhirama kana ndo zvanga zviripo nguva iyo? Ndakatozvarwa nakadaro. Makazvarwa nekepi iyoyo? Kubva kapfupi anotoziziva kuti ndo mapfekero yemukomana uyu. Ko, alright, imwe nyaya pamazino apa isi takangokura chingokuonai musina mazino isu. Mazino akaende paya? Mazino mazino hazifaiti. Maita basa rekurwa maraini? Boxeni. Boxeni dzemari kana kuti dzemumaraini? Dzemumaraini. Imimi mukanzi pawana anoda kutsvagirai kabusiness kekuita, ndikapi kamungati akaka ndinokwanisa kuita ndiri pamba zvangu? Chandochemera mutambo ndo wakasarudzwawo mupenyu kuti ndo chipo changu. Saka zvemadhirama chete ndo zvamunoda kuti dai ndadzokerako? Alright, vamarabha maita basa. Tichipedzisa ndoda kuti mumbotitiwo kadiki diki mbijana timbosekesa vanhu vakatarisa. Mbijana timbozwa kuti zvichirimo here? Achiriwa bhasikoro abva svika pakona abva buruka. Wakangorwa bhasikoro baba atozoburuka? Iwe ndaita nakapfupi manje. Abva buruka. Nakumwe kwakazongoenda akangorwa bhasikoro abva buruka. Ndilastoni mwiri yerwa iweyo.
muno sister ndokumbirawo kuti munhu akaonda nechirungu anonzi chii? Anonzi ari slim. Aiwa kunyeba. Skin tight. Kuno komunhu anotengesa mabanana nechirungu anonzani? Ndo mavhenda akari kugara achingonetsana nepolisi nekanzuru mutauni. Asi mavhenda. Aiwa ndiBhanabhasi. Bhanabhasi harisi zita remunhu here wamarabha. maBhanabhasi. Ko munhu asina mari anonzi chii? Very poor kana kuti broke. Munonyeba. Anonzi Mariana. Right. Ndiye ka Charles Mapalume Mirisi anga achizikanwa nezita rekuacta madrama achinziye Maraba. Ndiyo interview yake yokupedzisira yaakaita achitsanangura kuti ini ndakadefaulta ende kudefaulta kunouraya. Rufu rwake rwauya musvondo rimwe chete apo takange tine kusuwawo zvekare nekuda kwerufu rwomuimbi anga aine mukurumbira anonzi Tatenda Pinjisi. Tisati tatombozorora ndipozve patiri kutambira zverufu rwaMaraba. Maraba ashaya aine zvishuwo zvake. Chekutanga changa chiri chekuti dai awana zvekudya, chechipiri changa chiri chekuti dai imba yake yanatsopera, chechitatu ari kuti dai vachivhaya vangondipawo kamota kadiki diki zvinova zvisina kuzenge zvichizozadziswa. Chishuwo chokuti dai pachinge paine fund yekuti macomedians, maartist, vaimbi, mafootballers agove anogona kuzenga achizoriritirwa mumazuva ekuomerwa mukati memazuva ekunge vakurwara kana kuti vachinge vachembera, nokuti tiri kuenda tichizviona kazhinji kuti munhu akanga aine mukurumbira anozoshaya ave kudya nhoko dzezvironda. Zuva rekuvigwa kwaMaraba harisati raziviswa. Ndichange chikuudzai zvekare pano paSly Media TV chamunongoita imimi kusubscribe, nokuti hatibhadharise kusubscribe asi zvinobatsira kuti mugone kuve wekutanga kunzwa nyaya dzatinoburitsa panapa, zvinoera, zvinotyisa nezvinoshamisa zvatinenge chikuunzirai zuva rega rega rakasikwa naMwari pano pasi. Nekudaro regerai kusaririra panhau dzatinenge tichikupai. Tiri kutarisirawo zvekare kuti tichange chikupai maupdates kusvika achizenga asvika panzvimbo yake yekurara kekupedzisira kumarinda kwaachazenge achinovigwa kumhuri kwana Maraba. Tinoti Mwari amire nemi panguva yakaoma kudaizvo, uye Mwari vakunyaradzei, mweya mutsvene amire nemi panguva inoi. Ndinonzi Sylvester Tafumanei, ndiri mutori wenhau wekuSly Media TV. Tinosangana mune zvimwe zvirongwa.